Musachive mari dzamusingazivi kuti dzinobva nekupi. Vasikana vaviri ava vakanga vari mafriends. One wacho akanga akaenda akanobata bata. In fact, akaendeswa nambuya vake, vakamutaridza kuti apa paunogona kuita mukoto wemari. Aendeswa paya paya, akasvika, akaitwa, akanzi initiatwa zvaifungwa kuti aite mari. Sezvinei, mari yakatanga kungopinda muchikwama make. Akatanga kubata mari zvisinganzwisiki, and the wealth yake yakatanga kublooma zvisinganzwisiki. Shamwari dzichiona zvinhu izvi zvakaitika, vakakura naye, vachiona akanga asinganyatsogona kuchikoro and everything, vakatanga kuchibvunza kuti, ko munhu ari kufamba sei? Ko mari munhu aiwana kupi? Hanimaona, one of her best friends vavari vachikura akabva enda akati, "Shamwari, ona, ini ndiri kudawo kuti chi unditadzewo mukoto wemari. Ndodawo kuita zvawakaita izvi, ndiwane mari." Shamwari yaya yekuromba iyi yakamboramba zvachose kuti ina angakutaridze pane mari kana, asi nenyaya yekuti kana tisingazivi tinonega vanhu kuti nditaridze, nditaridze, akaramba achipersista. She was so persistent kuti, "Nditaridzewo kune mukoto wemari, ndiite mari. Sha, ungada kuita mari wega here? Nditaridzewo pane mukoto wemari, ndiite mari." Kusvika shamwari yake yamubvunza kuti, "Are you really sure? Because wandinetsa nguva yareba. Are you really sure unoda izvi? Ndoda kuti ndikupe vhiki rekuti uende kunofunga kuti zveshuwa shuwa uri kuda here kuti uite mari, ndikutaridze pandakaiwana mari yangu, kana kuti wave nechange of heart." Aiwa, uye akati, "Ndiri kutoda mari, handisi kutombomira. I want money, ndiri kutoda mari." Shamwari ikati, "Alright, zvawandinyanya kundinega nguva yareba, tochinda nogadzira kunotsvaga pane mari. Wochigadzirira, tiri kuenda kujourney. Yatichaenda, journey iyi inenge ye2 3 days, handitika? Then ndonokutaridza kuti mari yangu ndinoiwana sei." Aiwa, musikana akafara, musikana akapembera zvisingaiti kuti a takuchinda kumari manje, kunoita mari yaye. Zvechokwadi, day rakwana, shamwari yakamubvunza zvakare, "Are you really sure kuti you want to do this?" Shamwari ikati, "I can't wait. Ndakatogadzirira kuti ndoda kuita mari. I can't wait. Sha, ona mabudiro awatoita, zvinhu zvako zviri kungofaya, ini zvangu zvangomira panzvimbo." Shamwari ikati, "Alright, no, kana taenda uzive kuti no more going back. Kana tatopinda mazviri, tatopinda mazviri, hapasisina kudzoka kumasure." Haa, shamwari ikati, "Shamwari, utondinonokera handi." Vakasimuka, vakaenda. Vaenda kuya kwavakaenda kuya kuya, ndobva vasvika, ndobva vapiwa zvavakapiwa. Kune shamwari yayo zvikanzi, "O muti uyu, woenda kunogeza nawo." Haana kupiwa zvinhu zvakawanda, akapiwa kamuti chaiko. Zvikanzi, "Kamuti aka, woenda kunogeza nekamuti aka, handinga uchiona zvinhu zvako zvichichinjira." 3 days, 3 days chete, akaipiwa mushonga uyo. Akadzokera akati, "Ashamwari, ndozvawaitadza kungondiudza izvongo chete, chasi kungopiwa zvokunogezana chete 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 chete, ndobva ndaitawo mari sei? Usadaro, shamwari." Vabva vachiseka, vachifara paya. Zvikanzi, "Aiwa, zvinhu zvako zvinokuitira." Asvika kumba, anogeza nemushonga uya sekudzwa kakaita. Abva aenda, anogeza nemushonga uyayo, atika ageza nemushonga uyayo, akabva anzi, "Day rechi4, handika, wozodzoka kunoku kana wapedza, then wozotozoona totangira papi kana wapedza kugeza nemushonga." Akaenda kanogeza nemushonga. Ageza nemushonga uyayo, day rechi4 riya, ndokumuka, ndokuenda kune shamwari. Tikanzi, "Shamwari, chindiperekedza kuya kuya kana si mishonga ndapedza kugeza nayo." Vakadzokera kuya, achipiwa kuya kuya, akasvika akapiwa karuva kadiki diki. Akanzi, "Karuva aka ndo pane mukoto wako wemari. Ruva irori, every day ruva iri unoridiridza nemukaka. Haudiridzi ruva iri nemvura kana kuti nechimwe chinhu. Ruva iri rinodidzwa nemukaka." Akati, "Nemukaka?" Zvikanzi, "E, nemukaka chete. Wonoridzvara pekuti hakuna munhu. Make sure kuti whoever chadidza ruva rako, whether uripo, whether haupo, anodidza ruva rako. Ruva rinodidzwa nemukaka." Haa, akati, "Zvishoma izvo, mukaka chete, mari ichipinda." Aiwa, ha, zvinoita. Vakasimuka, vakadzokera vanasikana. Vadzokera, akasvika kanodzvara ruva rake zvakanakanaka. Adzvara ruva rake zvakanakanaka, akatanga kudiridza ruva rake nemukaka. Adiridza ruva rake nemukaka every day. Hanzi paitika zvinhu zviri strange. Aiti akapedza kudiridza ruva rake nemukaka, oona paine mazimari kana mapaper bag emari. Musi wekutanga akatya, akamhanya anobvunza bhuru rake kuti, "Ko iwe, ndawana kune paper bag remari, ndo mari yacho here mawiri ainoita?" Zvikanzi, "Ndo mari yako iyoyo, tora mari unyarare." Akatanga kutora mari, achicollecta mari, achicollecta mari dziya dziya, achicollecta mari, achicollecta mari, achicollecta mari, mari ichiuya everyday. Musikana akatanga kutopfumawo, akuita zvinhu zvinoonekera, akuita. But murume wacho would keep on asking kuti, "Mari iyi, madhira chamuri kumboita imimi ndeapi ekuti mari inoramba ichipinda?" Chingoti, "Aiwa, tiri kudhila, aiwa, tiri kudhila, zvinhu zvedu zviri kufaya, bhizinesi redu riri kufaya, aiwa, bhizinesi redu riri kufaya." Ah, vatotanga kutoprogressa paya, zvinhu zvakutofaya, vakutovaka dzimba, vakutotenga dzimotikari, vakutoita bhizinesi ravo and things like that, achingodiridza. So it happened one day kuti mai vake vanonzi vakarwara. Mai vake varwara zvise zvekuti mai vake varwara urgently. Ndobva afonerwa kunzi, "Uya kumusha, mai vako varwara," handitika? Ndokubva asimuka nemurume, ndokusiya kangamwa kupa instruction kune musikana kuebasa kuti kana modiridza lawn, nokuti pacho paitonzi panga pane lawn inoshura, asi lawn iyi kwaari iye anga asina kuzviitira zvake kuti lawn, anga azviitira kuti awane madiridziro eruva rake, animaona. Saka kumwe kwese angodiridza nemvura, panenge asvika papa yangodiridza nechi nemukaka. Vasimuka vadaro, vainda kumusha kudaro, musikana akabva ati, ah, musikana webasa sara 2 days, 3 days ariko. Mai varwara, mai vakasvika pakufa kumusha kwake. Akati, "Ndongochigarira kuno kuti tichengete mai." Vapedza kuchengeta mai kudaro, musikana kutown akasara zvino achidiridza. Achidiridza kudaro, akabva anotora mvura sehosepipe yaidiridza lawn nechichi, ndobva anodira mvura iyaya. Adira mvura paruva riya riya, hanzi ruva riya rakasanduka kuita chimunhu chipfupfupi changa chine mazindebvu akadai. Ha, hanzi mumba hamuna kugarika kusvika vafonera vari namai vauya. Mai vachisvika pamba, vakatobvunza kuti chii chaitika. Tikanzi pane munhu ari kunetsa kudai kudai. Vakamhanya kutanga kuenda paruva ravo kudai, vakawana ruva hapasisina, ruva riya rapwa. Vakaziva kuti zvinhu zvaoma, hapana chisina chagadzirika. Hanzi chinhu chachakatanga kunetsa, chichida mari, chichida vanhu, chichida kwata nevana, chichida kwata nemukadzi uyu. Mumba makatanga kunetsa kusvika murume abuda pachena achiudza murume, mukadzi abuda pachena, murume wake kuti ndizvandakaita. Kudzokera kushamwari, shamwari kati, "Ndakakubvunza several times kuti unozvigona, unozvida here zvinhu izvo?" Kati, "Unozvigona, ndo mari yacho ka, ini usandibvunza sina basa." Kudzokera kun'anga yaya mai mwana, n'anga ikati, "Ndo mushonga wandakatokupa, hapana chimwe chandichakwanisa kuti ndiite, ndo ndisati akubvunzisa kuti ndanofunga nezvazvo, ndo mari yacho yataida iyoyo." Vakatambudzika, vakashungurudzika, vakashungurudzika kusvikira mukadzi uyo azozviuraya. Akazozviyenga, akazviuraya. Asi azviyenga, akazviuraya kudaro, hapakambosara pachinetsa kusvikira vamwe vazouya vakazobatsira, because mhuri dzanga azviita anga asisipo. Saka ndangoti ilesson yekuti tichive nekuda kuisa pressure, kuiswa pressure nelife dzinenge chirarama nevanhu dzamusingazivi kuti mari dzacho dzinobva kupi. Sarai muchifunga nezvazvo.